what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe Aiwaka imanya manya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Aiwaka imanya manya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Zimbabwe Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chirongwa chatiri kukupai icho chatiri kutaura nana Mujiba nana Chimbuido vabereki wese zvake ainzi Povo mumwe nemumwe achitipa nhoroondo yezvaakaona nebasa rakaita mukusunungura nyika yeZimbabwe. Chirongwa zvakare chirongwa chatinotaura nemakomrades ayo akanga akabata pfuti kuti vakafamba sei vachibva muno muZimbabwe vachienda kuZambia, Mozambique, Tanzania kana kuRussia kana kuRomania vachizodzoka muno vachirwa uye zvakare nekuti vaishanda sei nevabereki. Nekudaro nhasi tatera gogo vakashanda saChimbwido vari kunyazura iye zvino nditete Chikadaya, asi torambobvisa bhachi iroro reutete reuchikadaya rekunjanja tidzokere kumusha kunyazura tinzwewo kuti basa ravakaita munyika yeZimbabwe rakamira sei. Tete makadizve? Tiripo. Toda kudzokera kunyazura tichienda pamusha penyu chaipo chaipo. Munhu ndiri kutaura naye zita rake ndiani, rekuberekwa negore uye zvakare kuti mumhuri mavo vakaberekwa vari vangani. Ini ndiri chizvarwa chepanonzi Padenza. Ndiri mwana waChademunhu. Ndiri second born because our first born imba medu yakashaya asi ndiye mukuru. Ini ndiri number 2 ari kunze kwenyika waye number 3 kozoita wechi4 ari kukwekwe last born. Zita rekuberekwa negore? Ini ndinonzi Ana Chademunhu ndekwandaberekwa. Chikadaya ndekwandazoroorwa. Kunjanjawo. Handitika. Muchikura toziva kuti mati ndiwe muri wegore ripi? 1960. Ndakatosvitsa 66 10 April 1966. Tototi happy belated birthday. Tinotenda Mwari. Dana angoti kurumidzei dai titodya keke. Aiwa keke. Handitika. Muchikura toziva kuti nguva dzamakaberekwa idzi vabereki vanga vaine muono wakasiyana siyana. Vamwe vaendesa vanakomana achiti kuchikoro vachiti vasikana tikuendese kuchikoro munozoroorwa. Vamwe vaienda vese. Imimi kumhuri kwenyu baba naamai vakakupaiwo here mukana wokuenda kuchikoro? Ini ndiri tongoti tiri vana vasina kunyanyorarama nababa. Baba wakashaya ndobva tasara tingori namai. Saka mai vedu Padenza apa chikoro chitori padhuze but hatina kundofunga takati grade 1 grade 2 grade 3 ndokubva tatobviswa ipapa nenyaya yekushayiwa ndobva taendeswa kunonzi kwahandina. Takatodzidzana naChimona late tichitofamba because Chimona aitobva kunonzi kwaMandisha vachipfuura nekwedu. Baba vakauya ticha ndo vanhu vataitomhanyawo nawo kuchikoro. Zvadaro
tichienda kuchikoro grade 5 inini handina kumboenda kumberi ndokubva ndarwara ndaita grade 5 ndokubva ndada kudzokera kuchikoro 6 grade 7 handina kuzoipedza. Zvinhu zvezvikoro zvatotanga kudii kunetsa. Kuvharwa kwezvikoro kwatotanga kunetsa. Ndobva ndatongoperera ipapo. Zvadaro ndokubva tachizopinda muchimbwidwe. Ndokubva takubikira makomrades. Muri ikoko kunyazura chakatanga kupinda kuvillage kwenyu masoja ekwaSmith kana kuti magandanga? Masoja aingofambawo. Isu kutaura tukatini takati sataziwa kuti munzvimbo muno matone nemagandanga. Ndo pakazoshanda vana muchipa. Handichazivi zvangu date nekuti dzaive asi wakauya zuva rodo. Zvikanzi tiri kukumbirayo kuti musvike kubhesi muno masvika wargeway werusununguko. Tichibva taudzwa zvekunzi hembe zvakafanana hembe yandakapfeka yanga isingadiwi muhondo. Makuuyawo kubhesi uku chibva mauyawo nehembe dzakadzima dzisingati toti unenge chabvondoka ukatiwo kwati nemutondo kana idomboro watiwo kwati naro unogona kungosara uri ipapo. Ndo patakatanga kuenda kubhesi rainzi rekwabhunu. Ndokubva tashanda nebhesi iroro. Masvika sokutanga muchisvika kubhesi. Magandanga acho muchiri kurangarira kuti varwe rusununguko ndanakomredhani endi vakatanga kutaura nemi kuti chii? Vakatanga kutizivisa kuti isusu takamira sei tisu magandanga. Asi chinangwa chedu ndechekuda kusunungura Zimbabwe. Wandichiri kurangarira ikoko kune vamwe vainzi vana iye comrade iye ndinonyanya kumurangarira zvakanyanya nekuti takazomboatakwa ipapo. Vamwe vakazongobuda munongoziva zvehondo. But iye takambotiza naye. Ndobva tazopinda zviaiti controller kuti ivo vanoziya kuti iye zvino imbosimukai mhanyai rarai pai pasi. Takazonopinda mugoronga. Ainzi Salaiva. Musi wacho vakutaurirai kuti no chinangwa chedu ndechekusunungura Zimbabwe. Imimi ana Chimbwido basa renyu nderei? Basa redu isu basa renyu ana Chimbwido nderekuti bikirawo chikafu. Zvinodawo kuwachwa. Muchitidiniwo muchitiwachirawo. Wana mujibha basa renyuwo kunyanya information. Tinoda kuti tinge tichishanda nemi. Takutumaiwo nezvatakutumai endai kwakati. Ndiri kurememba vaitobva kwedu ikoko vamwe vachienda kunonzi kwaMbiriri. Wanenge wapiwa tsamba. Wapiwa tsamba iyoyo zvichida munobudirira kunosvika kwamatumwa muchitodzoka. But vamwe vaitadza kubudirira matobatwa. Because kazhinji waitofambawo netsoka. Matobatwa matotorwa nemasoja makutorohwa kuti taurai kune vanhu wapi. Saka uyu corporate watiri kuti akanga achitikontrolawo taamugoronga akabva adisapia akangotodza kuti takutanga ipa musi wamakaningirira ndokunzi vasikana endai munotibikira. Ndokunobika. Chikafu wabereki wakanga watoudzwa kunzi unzai chikafu. Unzai chikafu wabereki. Vanobika vobika. Saka ndo kutanga kwatakaita isusu. Handiti. Makazodzokera kumba musiwo? Musiwo wekutanga aiwa takafamba zvakanaka. Takatodzokera kumba. Kukatouya rimwe gurupu tikadzokera kumba.
kuzoti kechitatu ndofunga pane akatengesa ndo pataka atakwa hapa saka handi ipapo zvakatanga nguvai nguva sekungoti ndiri munhu anga asina time idzo dzidziona ira kuti kana dziri kuti titi 7 8 ipapo because kwanga kwakumaniro kwanga kumaniro ndo pakatanga futi kutorira ndobva patonza pano patoshata ndobva tatobuda ipapo ndokubva ndopandiri kutaura takamhanya tikapinda mugoronga saka tiri kumhanya kudaro takanzi nesurvival vamwe ava hatina ndoda kutaura chokwadi hatina kuzoziva kuti waenda nekupi because mutemo wavo waiti kana chabvondoka panapa vane kwavanenge vakatoudzana kuti tinozoenda kubhesi rakati ndokwatichanoonana kuti takakwana here kana kuti pane umwe wedu asipo saka isi takazonzi tiendai misha yekwajana kudhuze nekubhesi muchitsvaga pekurara ende vabereki vanga vatotaurirwa kuti ihondo panogona kuita mwana anongosvikawo pamba penyu akagugudzwawo pamba penyu mupewo pekudini pekurara ndobva tazoenda kwajana but patakatoenda kwajana kana kuti inini kuti ndizive kuti mugoronga mazvakaitikira kana kuti pape handidi kunyipa ndo pandakakuwara ndinoona izvi kukuwara uri mwana mukomana ndingadai dai wangu ari mukadzi ndakakuwara ina nausea apa zvavo akanga akareruka anauziva ndakuwara munoziva zvekungomhanya usiku ka munaye salaiva aiwa salaiva mugoronga matapindawo ndo matodisapira atoenda haana kuzoenda nesu kumisha atoenda kwaari kuenda iye ndiye aiziva kwaaienda kwaaizonosangana nevamwe wake isu ndo patakapinda misha yekwajana ende taitonzi futi musatoti pamba kana makwanisa kutopinda ipapo muri wairi musawande ipapo saka ini ndakazosvika tikaenda pambuya jura mbuya jurawa nekuda kwekuti vana wavo waipinda futi kwahatina kwatanchitaura kuti vana ching'ono ndo pandakazokwanisa kuti tiende ndakaenda neumwe musikana wepamaraini pedu ainzi Edna Dua ndokubva tazorara ipapo ndobva tambomira tiri papo tichiona kuti kunze kwava kwatoedza kuti tinokwanisa here kufamba nekuti isusu kwedu kudhuze kurodhi tara inoenda kudorowa saka tata kutya kuti masoja anogona kutibata saka tamiramira ndobva kwazouya vana mujiba zvikanzi ayo kwese ukutambotsvaga imi meendai kupi chiendai kumba ndobva taenda kumba saka zvadaro tiri vanhu vayanga vakutongonzi kuti ndiende mai vangu vakada kumboti kukiriniki yedu yaivenyazuri pari kweza panga pasati pane kiriniki ndokubva vaona zvekuti kunyazureko kwanogona kubatwa orohwa obva ataura zvisizvo nekuti makomuridzi aitaura kuti ukamutengesi chenjera wana mukoma vanodini saka ini ndakarapwa maronda angu aya ndaiswa unonzi mutandahonye namai vangu aiwa ndokubva maronda adi apora saka mukupora kwavo imomo ndopaazoita growth ndofunga nyama yangu haidi zvayo kuchekwa zvapera kudaro aiwa tata kungozonzi magandanga auya kubhesi kunodini kunobika toenda magandanga auya kubhesi kunodini kunobika tichienda rabhesi uko kwabhunu vabva watochinjazve akuchaiti kwavhurwa rimwe kunonzi kwachirukutsi ndo kwatata kubikira tichibika kudaro tiri kuenda makomuredzi auya uyai tiri kuenda tichinobika tiri kunowacha hazvichifamba
ende hondo ndingati kuti atatopinda mazviri because paiti kana pakaita morari panoimbwa panotambwa zviya zvekuti haufungi futi kuti nzvimbo yatiri tinogona kufumata tinogona kufira pano. Saka takutoita sekuto tanyatsopinda mazviri tichienda saka zvadaro tiri kuenda tichidzoka. Kwaine makomrades ikoko kundokwakwana peri shungu vana advance iye ndakazomuona tichibvetwa pakweza mupenyu tiri kuenda vana madhora pfuma yevatema tiri kuenda kuya vana mukomaringo vakazopfurwawo vakashaya vazendero ndokubva tatengeswa nemunhu wemurai medu. Kutengeswa kwatakaitwa ini ndini ndakanzi ndini ndiri kulidha vana Chimbwido. Mama ni stari Chimuringe. Aiwa ina handina kumboita stari Chimuringe. Okay. Ndiyo ndini muri kulidha. But ameno kuti zvakafamba sei pakutengesa kwaakaita ikoko. Saka takaristwa nemasoja. Ndakandaenda pa next peshamwari yangu ati uyewo ndirukochi musoro tiri kutomuruka musoro masoja pacha ndobva vakangosvika zvikanzi ana chade munhu hapana kucharamba ndobva takoti ndini ndobva Edna Duwa akazotorwawo zvikanzi handei ndobva taenda. Saka pamberi pemusha yedu hapane chikomo. Vaicheka muunza ndinoziva. Vaicheka shamhu dzemunzi. Masvinga eshamhu dzemunzi. Takorektwa mazita ari kudaidzwa tichikorektwa. Ndobva taenda panonzi pamugura sawa. Ndobva takasvika sekuti zita rangu raive pamberi. Ndobva ndini ndakatanga kudaidzwa. Vamwe vagariswa kwenda ndobva ndairwa neni kuseri kwemba. Ndobva ndarohwa mwanangu. Kwete kurohwa kwekutamba. Ndakarohwa ndogara ndichitaurira vanhu kuti zvamunonzwa vachinzi munhu anofa. Ndofunga pakufa kunotoita munhu anenge asanyatsotonzwi kurwadza kwenyama. Ndakazopedzisira ndisanzwi kurwadziwa neshamhu. Tichiramba kuti hatina kumboona vanhu vamuri kutaura hatisati tambobikira magandanga kuramba asi zvinhu zvataitoita tichiramba. Ndakarohwa zvikanzi iwe ndiwe mukadzi wemagandanga ndiwe mukuru wacho. Zvinotoda kukuratidza kuti gandanga hachisi chinhu. Ndakarohwa mwanangu pakati pemakumba ndine mamaki akasviba asina kuzopera kunyatsochena ndichirohwa taura ndichiramba kusvikira ndofunga wakazoonawo wega kuti munhu watiri kurohwa hazvichaiti. Ipapapo hatakarohwa takawanda vamwe vaita tsvina vachinzi enda unokutura tsvina yako uchidzoka futi uchidii uchirohwa. Ihondo wazobva masoja aya abva aenda tasara paya. Vamwe vakarohwawo zviri nani zvekuti vaikwanisawo kufamba kudzokera kupi. Ini ndakandisakwanisi nekuti kurohwa kwangu kwakanyanyira. Ndobva mai wangu vanga wasitoripo wakazosvika ngoti vana vatotorwa. Ndokubva wazonzwa kuti vana vaya wasiwa pamugura sava. Ndokuti semunhu akabereka kawakauya handisi kukwanisa. Vakandibereka kubva pamugura sawa kuenda neni kumba zvoda kutova kudiya munhu arohwa aita tarara mangwana makuseni ngati kwakumaiko kana 11-12 ipapa ndatoiswa pamumvuri panze
titonzwa pane muroora angauyewo kwamai kuri kuzondiona anzwa kuti ndakarohwa zvikanzi magandanga wabva wati vumwe wapfuura wabva wapota pazasi apa kubva kuchikoro ndobva wasvika pamba apa wanenge wakashaya munhu pawaida kuenda pamberi pacho paive nedoro ndobva waenda padoro ipapo ndobva watsvaga munhu wawaitsvaga ndobva wamuwana waitsvaga umwe murume ainzi Vheriwa wemuraini medu saka zvadaro isusu apo ndandisipuka kunzwa kwatinoita vanonzi wakamuti tiri kudawo dzekutenga uya ndobva atohwo apa akambowedzwa kutsenga mukamu but wanga watouya wakanangana naye hatiziviwo kuti wanga wazivawo sei isuwo tatisingazivi kurohwa kwatakaitawo zviti kwati tatisingazivi kuti chii chatora zvino ndobva watorana nemunhu uya kuenda kumba tinongonzwa unzi akasvikonzi tora bhasikoro rawakatengera pfeka sutu yawakatengera ndokubva aita izvozvo ndobva abuda panze pane tinoti chinjausi chekugezera saka akanzi mirapo wakabata bhasikoro rani chatakazongonzwa isu kuti pfuti dzatorira pfuti titoona magandanga aya kutotiza vaive 2 vakutodzokera bhesi saka vakazoenda kumba kwavamwe baba vainzi kwamashereni ndo kwakazosvikotaura kunzi wasikana wakarohwa ukawatombosundurika uyu murume wayabva asi yanzi 7 days haupi saka vanhu vakazonokumbira kumagandanga vachikumbira kuburikidza nesu taatarohwa kuti munhu uyu ari muraini nevasikana wakadi wakarohwa zvino 7 days ende kwaipisa 7 days dzamuri kutaura idzi dzareba taatichikumbira saka nanhasi rinda rake rakangoiswa paseri pedzimba dzake zvakazonzi alright chingonoti ifukufuku ndokubva auya isu tanzibva ika kufamba handidini mai wangu waya mwoyo wekubereka wakandibereka uyu shamwari yangu edhina aifambawo kwazendera kunonzi kwamaimoro kwakuine mwana wayanzvadzi yamaimoro ndo kwandakazosvikosiiwa ini vamwe vasikana vakatoenda kunonzi kwamatanhire because mainzi musaite group panzvimbo saka mbuya wangu wao kwandakaiswa ini vakazoti imo chigaro muri wairi papi pano ndo kwandakazonyatsotanga kupeperwa namai wangu nambuya waya maronda zvikanzi aiwa muisei mutanda honye zvinodii rinovhara uku kumba uku information dzine zifamba kana namuchipa kusati kwaita zvakanaka imbomirai muri kupi kubva tambomirawo tiri ikoko kubva kwazonzi chidzoka henyu kupi kumba kubva tazodzokera ndakadzokera kumba aiwa ndakunanaira kufamba ndobva ndadzokera kumba namai wangu ndokusvikogara ndokusimba nyaya yekuya uku aiwa tatozvijaira vanzi wauya takutoenda kunodii tadzokera futi kubhesi saka makomeredzi nguvayo zvechokwadi vaishanda totiko zviya zvekuti wakasvika munzvimbo vanoda kuziva kuti mune masvikiro here vaishanda nemasvikiro iwayo saka tiri kubikira kudaro futi ndofunga pane mumwe munhu akadini futi musi uyu takazoponeswa kuti iri midzimu hatizivi
madhongi kunonzi kwatsingano ane madhongi baba. Madhongi aya afamba kuuya kuno kudhuze kuraini kwaJana aichema. Munoziva zvinoita madhongi padongo. Saka paaichemera ari toti panzvimbo yaimborasirwa madota. Madhongi achema achidini achiumburuka paya. Saka uko vana Mujibha vanenge vachidii kropo wakabva wamhanya bhesi. Zvikanzi madhongi ari kuchema uku hamene kuti chii. Ndobva wanzi ini muchiita ibasa endai munyatsoongorora kuti zvii zviri kuitika. Nguva isi kuti kaona vana Mujibha vadzoka vachimhanya. Zvikanzi masoja aya tingati kuti tizokwanisa kuadvhansa ipapo inyaya yekuti vakambombirawo. Ndofunga vaifungidzira kuti ndo magandanga acho here hameno kuti ari kuita mashiripiti hameno ndo zvakavatorera kanguva kekuti isu kuti dini ndobva tatotiza makomuredzi zvese tatotiza tatobva pabhesi paya. Vakanzi vakazosara vachisvika because taiti tikata toti makomuredzi amboenda tadzokera isu tisati tadzokera makomuredzi anogona kubva manheru isusu makuseni tosara chero muzasi mematombo tichikwara zvivharo zvedoro zvemadhiringi chingaa chipepa kuti nzvimbo isaonekwe kuti pane vanhu vanombogara papi. Totomwaya zvimashizha kuti pasadii pasaonekwe. Saka zvadaro isu tatoenda vanonzi asi vakazosara vachisvika sevanhu ndofunga wanga watoudzwa nzvimbo kuti panzvimbo ndipapo. Saka makomuredzi aichinja mabhesi. Zvawatobva paya vaenda kumhiri kunonzi kwaChikwena. Ikoko ndo kwavabhesa futi ikoko. Wasvika ikoko vatengesi vanga variko kunguva yehondo. Izvo ndo zvandakanyatsoziva kuti vatengesi vaiweko. Vamwe vari kurwira kusunungura Zimbabwe. Vamwe havasi kudawo kuti idii kana kuti inyaya yemari hatizivi. Because zvese zvekuti tikatengesa vanhu ava panofiwa ende paisafiwa nakomuredhi ega. Chimbwida akafa muhondo. Mujibha akadini akafa. Chimbwida akakuwara muhondo. Mujibha akakuwara muhondo iyoyo. Saka isu taishanda kubva iko kwana Chikwena tobira kuenda kunonzi kwaZendera ikoko. KwaZendera ndo mukomari. Vamwe vakati ameno kuti vanenge vachinzwa sei ameno vakati panapa ngatichibvai. Ndokubva ivo vati hanzi ndikuda kuona kuti vasikana vari kubika sei chikafu. Kwakusara vamwe vatotiza vaenda vanenge vakanzi vanga vakazonobira kuenda Wedza. Awasara zvadaro hapfuti dzakadandaura. Dzakadandaura ipapo. Tikaona kuti pano paipa. Saka mukomari ngwava vakatiza. Ndofunga kwavakava kuenda nako kwaitoone mamwe mai masoja. Ndokubva vagarirwa ikoko. Vakatorohwa panzvimbo itori open. Ndokubva vatofa. Isu tatiza tabirawo mhiri. Tazonohwanda tiri ikoko kumhiri ikokoko kuti pamwe zvitonhorere. Nguva tizonzwa vana Mujibha vatsvaga kwatatiri wakuwana. Zvikanzi mukomari ngwadini isati tadzokera kumba. Because isi takatozoti tatozobva uko zvatonhorera. Ndopatakazonzwa vanamai vachiti apfuura achitodhonzwa akasungirirwa paRand Rover nemasoja. Masoja achitoimba zviya zvekufara kuti tauraya chii gandanga. Isusu hondo takaiona. Taiona kudaro
toti yedu hondo yakazopera handiti hondo yapera isusu zvakangoperawo zvakadaro takafungidzirawo kuti sevanhu vaibata tichikumobilizwa muhondo tainzi kuHarare kwamuri kuenda nemabhazi muchaenda nendege muchaenda nendege saka tainyasopinda mazviri tichiti aiwa tichaenda nendege kakuHarare saka hondo yapera takafungidzirawo kuti ticharangarirwawo but hazvina kuita saizvozvo ini fanika yenyu ndakawanikwa murume wangu ndiye ari papo ndawanikwa ndakada kusvikokumbira rubatsiro nekuti ndidzokere kuchikoro kumurume murume wangu ndobati handiti maita zvekubikira makandanga muchirega kuita zvei chikoro saka ini handinei nezvechikoro ende handina kuti wakafunda kusvika papi inini mari yekuti ndikuendese kuchikoro handina but aiwe munhu aitoshanda aishanda akazviramba ndokubva atangorarama but unoziva zvinoitika mumba munombokonana mukakonana manje ina handidi zvekunyangadzwa because dai wakazviendera kuchikoro wakasiyana nezvemagandanga izvo wakaenda kuchikoro uri kuzviseenzerawo uchibata mari yaani yako but chekuti aita hapana kwanga kwangu kuchema kana zvanyanya kubata umbochema wozosununguka samai nyaya yekubereka fanika ini special ndo yakanyanya kuti ndisiye vana vangu hazviiti regai ndingodini ndingoshinga saka isi taifungidzirawo kuti hurumende ichatirangarirawo kana nepashomawo zvapo padukuwo zvapo aiwa kana $1 hapana kusvika nhasi second republic handiti ndo patanovhetwa tinawo marisitsi tikatovhuriswa maakaundi kuPOSB tikatazvitenda kwazvo tikati amunangagwainga vatirangarira vakatanga kutonga havana kumbofunga kuti kune vanhu vakadaro but ndo munhu angadai akatotanga kudii kutirangarira aiwa amunangagwa waita zvakanaka tapiwa zvimarisitsi zviya nezvimaakaundi nhamba taisa mumba hapana kusvipira nhasi ende vana Mujibha vana Chimbwido vazhinji mwanangu handidi kumbokuwanzira vazhinji havasisiku vakatopfuura isuwo kurarama kunoinyasha kuti tisvikewo patiri nhasi asi zvakadaro hapana chatakakwanisa kuwana tiri kungotamba nhamo handiti waona tumadomasi muroora wandino ini kuenda kuMbare kunotsigatswa hazvichadi purazi ndakambodonha ndikatsemuka ruoko bhonzo saka tiri kungoraramawo izvozvo zviripo izvozvo ndokurarama kwedu izvozviwo pane mukomana ambenga ari kuda kutatarika kuti asimudze imba iyi akabva amiswawo basi saka tongotenda Mwari neupenyu kurarama kwatiri kuita although tisina hedu chatakawana hatina ini ndinombota sekubatikana ndichiona hangu pamativi ndiri munhu anotarisa TV zvakanyanya uchiona kuti vana tochiti vana vemakomrades vana musango havana kudii havana kupinda isi takapinda musango kaisi hatina kutaura chokwadi pamberi paMwari zvinhu zvinotombotibatawo zvekuti zvakambodii saka inini hangu shuwiro yangu yanga iri yekungotiwo dai baba munangagwa sekumbotinzwira nyasha kwawanga waita handizivi kuti zvakazofamba sei kuti zvisazoenderere mberi takatofungidzira kuti zvatatovhuriswa maakaundi kudawo tinopiwawo mbijana
tichingoisirwa muakaunti imomo mbijana hayo uchingoonawo kurarama ukatengawo madomasi muriwo ndizvozvo zvino nguva kandeya Mwari vanhu vazhinji. Ndine mwana watete wangu ari kumutunga gore aive nemwana wani mukomana ndeva 60. Mwana uyu akangobatanawo nevamwe kukirosi asi sekuziya kwandoita handifungi kuti akasvika kuMozambique nekuti haana kuzikanwa paakatsakatikira. Handiti kwakazoita mazita akambonzi mazita mai vacho vakatombotsvaga-tsvagawo kuti vaone kuti palisti yevanhu aiwa akashaipa. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvatinoonawo kuti vangadai vakateerawo kavanhu vakaita saiwawo. Mai ava mwana i1 mwana atsakatika muhondo havana muchengeti. Kutaura kuno vakutofamba nemakirashi vakadonha. Saka munhu atoremara futi. Because the last day ndopandaitombudza kuti maizembe wane makore mangani achiti 81 kureva kuti akushandira 82. Munhu atokura. Ini ndiya ndatomudiki kwaari. But hapana. Ropa raana Mujiba. Ropa remaComrades. Ropa raana Chimbwidu. Aiwa mumasango rakatsakatikira mumasango. Because pari kubhombwa pana Chimbwidu pana Mujiba pana Comrade. Vanhu ivo kandai paine mubereki vanhu ivo vari kungodini futi haisi kuzosiya kakuti hanzi nekuti muri mai wanga wazounza huku kana kuti mama zoya nesadza kana kuti uri Chimbwidu wanga wachibika mese munongorohwa because muri kutoverengwa kunzi muri magandanga mutori vanhu vakaipa. Saka ndo zvakangotinetsawo kuti kusei tisina kurangarirwawo panguva yaurangarirwawo maComrades chero maComrades chaiwo kana dai vachizinge vachinzwa tichitaurawo vanozviziva kuti hondo iende mberi mwanangu. Aiwa Mujiba naChimbwidu vakashandiswa because Comrade aisangogona kungobuda apo ongofamba murodhu zvaisaita. Kune vanhu vanotumwa kunzi tanzwa kuti kwakati kune information iri kudai kuti endai imimi ikoko munoongorora kuti zvakadii zvakamira sei. Pari kuwedza pakauya ndofunga anonzi chiiko vanenge vachisora vaya kuongorora vanga vatoriwe hurumende hanzi vaive 2 mabhasikoro. Vana Mujiba vakamhanya zvikanzi kune vanhu vakadai vakauya because pari kuwedza patownship vakati hatiridzi futi vaita zvekubayiwa nemapanga anenge banga repapfuti ndo umwe wacho anonzi akatotizira pasi pemota akangozvuwiwa ipapo achiurayirwa ipapo. But basa rese iri raishandwa naMujiba. Chimbwida achishanda kuti ubate futi upinde musango umo kunge wakadya wakaguta. Haugoni kumhanya uine nzara vanhu hazviiti. Chimbwida ari kubika ari kuwacha kuti hondo ienderere mberi tiwane kusununguka. Tasununguka Chimbwidu naMujiba ndakaona sekuti havana kutariswa. Saka ndo zvinhu zvinongotibata izvozvo kuti kuseiwo kana dai hatingati tinoda hedu zvakafanana toti nemaComrades vakazei vachienda kunana Russia kupi Tanzania Mozambique kupi pashomawo nekuti vamwe vana Mujibawo vanga vakutotrainwa kubata futi kutoridza chaiko futi kureva kuti munhu iye ari kushanda kubatsira kuti hondo yedu ienderere mberi, hondo nyika isununguke tione kugara zvakadii zvakanaka. Saka pakutendwa apa taifungidzirwa kuti tichatendwawo nepashomawo zvino zvakaramba. Saka isusu ndo shuwiro yedu yataa tichingotarisirawo kuti dai tawanawo mbijana nekuti tingofarawo katese munyika yedu yakasununguka sevanhu vakashanda muhondo. Huku dzaichema
kana mazai kana chii chinodyiwa vabereki vaipa. Zvino handisi kutaura zvekutarisa mubereki, tiri kutaura Mujibha naChimbwido vaitoenda musango kutogara musango nemakomrades, but hapana chatakawana kusvika nhasi. Takangochengetawo izvo zvimarisisi zvatakapiwa tikati amen, tongoisawo amen, kuti paine zvichazoitika zvichidowa nezenge wasarawo, nekuti nguva yaMwari ende neeji yataweri kwakumapena kwakumapena. Saka isusu shuviro yedu yanga iri yekuti dai hurumende yatidino yatirangarirawo nepashoma painogonawo. Saka ndo shuviro yangu hangu ini. Ndakudzoserai musi makakuwara. Makakuwara mugoronga, makakuwara murugo, iboti dzokororai kunzwa kuti ini ipapo mwangu ndoda kutaura chokwadi, kana kuti chaiva chiwewere handizivi, because nguva idzodzo ina handina kutombonzwa kuti ndakuwara, handidi kukunyepera, handina kumbonzwa kuti ndakuwara ini. Ndakazonzwa kuti ndakuwara ndakumba kwambuya Jura. Ndo pandakasitopinda nemugoronga mese mukana. Hondo unonyatsoiziya. Hondo haina kutombenge yakachipa. Ndakazonzwa pain ndamumba mambuya Jura, kwakuzoti wakutoona ndatodini, ndatokuwara. Ndatokuwara pano, ndatokuwara. Asi chekuita unenge usisina. Inini ndinoda kutenda hangu mai vangu zvakanyanya, nekuti vakamira neni nguva idzodzo. Fanika pandakarohwa apa haisi nyore kubereka kaMhandara, haisi nyore, but nemwoyo wekubereka kumusana tichifamba tichizorora, vakavanzwa ngatigarai pamvura apa tosimudzira kusvika tasvika kunonzi kwaZendera, totodarika kwana Chimwono, vana mbuya vangu vari kumberi, but mwoyo wekubereka wakangondibereka kusvika wasvika neni ikoko, kusvika zvanaka. Tichitaisa mabattles amakapinda ndazomutora 2 kana 3. Pamunoti takagara pazuva ranhasi apa ndo pangadai tisina kuzoona Zimbabwe yakasununguka, ndakafira apa. Hondo yakatanga sei? Ini iyo yepaBhumi ndo yandakaona kuti kuna Mwari kudenga ka. Because makomrades vaisagara zvatakaita kazvinhu. Kuna ainzi maposto. Pamwe vanenge vari vairi uko. Vamwe uko vaidyarana. Kuitira kuti hondo kana yatanga, kana kuti vari kusaidi uko. Toti ndo kwatouya nemabhunu. Saka vanenge vachiitira kuti musabva masvonzi mese, kana kuri kubhombwa makutobhombwa mese makaungana panzvimbo 1. Takashanda nawo makomrades pamwe taichinjwa zviya zvekunzi kana wadhiraivha kudhiraivha unokuziya muhondo musikana ndi unoenda kuperiod. Kana wadhiraivha udiwi pabhesi. Toti kundofunga kuti ndezvemidzimu ini handizivi kuti ipapo paitirwei, haudiwi pabhesi. Kana watodhiraivha wakutotaura kuti ndadhiraivha, wakudzokera kupi? Kumba, unozouya wachena. Saka taitochinjawo kana iwo ukadhiraivhawo kumba, vasinowo vosara vachibika. Paisadiwa munhu akadaro pabhesi, kuda ndizvo zvekuti kuchengetedzana. Ndinoona hangu kuti ndofunga iparucha nekuti tinonzwa kuti pachibikwa madoro toti yemudzimu, panonzi panodiwa vanhu, toti waita sesu taguma kuteera. Kana kuti vana vadiki vanochera mvura vasati vateera, ndo vanodiwa ipapo. Kuhondo ndo zvimwe zvamitemo yaiveko isingadiwi, zvekudyana derere, nyimo, ayo hazvidiwi ipapo. Koti vanonzi vanamukoma peri shungu, avo isusu tisiriko kubhesi kwavo,
vakaenda kumutungagore kati ikoko vanonzi vaimwe akawana vakaisirwa ndoro vakafira papi munhu akavaisira takangomunzwawo aiwe businessman but anenge akabva atiza anzi akaenda kubhurowa yekudii because zvaanga atoita aiziva kuti munzvimbo hamuchadini hamuchagariki isusu hondo takashanda nayo zvisinei kuti edu hatina kuzorangarirwa asi toda kutenda Mwari. Iyo yepabhuni ndo yamakaikuwara? Ndo yandakakuwara because pfuti dzaitorira saka chawakurwira kumhanyoka zve zvakawanda hai pain ndakazotoinzwa ndatokumba kwambuya Jura ndatokuwara kai ropai chekuita hapana saka kumba kundaenda kumba ndoita sei mai vakati kuklinika hazvitomboiti kunyazure ko tikabva because kwaitwa maroad block ko tikabva tanzi wakuwarira kupi pamwe uchabva watadza kutaura wavhundutsirwa wobva watadza kutaura zvatoshata ende zvaishatira kwese iwo makomrades aya waisabvumirwa isu patarohwa apa ndo patazenge tazotaurirwa nemakomrades kuti vasikana kana wakomana kana wabatwa nemasoja musarambe kuti hatina wambodini because ndo pavaipa shungu dzavo dzekurowa pekutanga zvechokwadi takaramba musarambe ichiita dini takawaona kana kutoti vaiwe pano asi vakazobva vakaenda nekupi munogona unongedzerwa kwatisina kudii kuenda nako kana kuti hatizozivi kuti wakafamba sei asi wakabva pano wachingoenda wakadai asi kuti wakazofamba sei hatizivi saka ndo zvazenge zvako kuti wabatwa hamucharambi kuramba manje kuramba kwairovesa indakarohwa ndikuzvikanga nanhasi ndine nhamba yekuti haifi yakadzima ndakarohwa but yaiwe hondo chekuita panenge pasina aiwa hondo yakarohwa kwaibhombwa kwese kunananya kuno chibhombwa because makomrades anga awanda munogona kuti nhasi kwatopfuura rimwe gurupu ndinatete wangu ini vanga vari parod irod yaishandiswa nemagandanga saka magandanga aibva kumozambique nepfuti dzavo hanzi vangu vakatosunga pfuti dzavo murume watete wangu ainwa doro aive nemaramba doro akurowa tete wangu usiku anerodzadza kumanguwai ari kuvarowa vaya vari kutopfuurozvo vanzwe yawa ndobva wasvika kugugu ndiani zvikanzi tiso vana mukoma uraidho kuti acharega zvichaita nobva avhuradho zvikanzi ko mudhara muri kurowa mukadzi nguva ino isu vamwe tiri kutorowana nemabhunu ini motoita zvokurowa zvenyu mukadzi punishment yawakazopiwa bwa mukuru wangu iwo murume watete wangu zvikanzi tiizvo tine masvinga ekuti hatiri kutotadza kutakura nekuremerwa yochopedza simba chitakura pfuti ndokubva apiwa pfuti ndokubva atakura iye anoti handizozivi kuti ndandabira nyama panenge arikanonzi nyama tendera here pandakazonzi chidzokera kupi chidzokera kumba next time tikazvinzwa izvi aiwa chinotochaya because munhu ane simba ndimi varume watiri kuda muhondo varume wakaita semi vanoti tine simba simba renyu morirakidza kupi kuhondo muchirowa pfuti muchirowa mabhunu kubva ipapo anga akuzongoti vakomana ava havanambomira zvakanaka vakomana ndakapona ndipabudire tsono havana mboda kumurowa kana kudii asi vakati tsakura pfuti mboti gamho pfuti
kumbotisusukidza ndofunga wakazongoona zvavo kuti tinoende pinaye muntaraunda ubva kuti hai vachidzokera nobva vaenda zvavo hondo isi takaiona but chinhu chiri kungotibata ndichocho chekuti taona hondoyi aiwa taifanwa kurangarirwawo pashomawo pashomawo hatisi kuti pakawanda pakuru aiwa pashoma apa muvhillage menyu nevamwana mujibha nachimbudo vamakashanda navo pane vakatsakatika panguva yehondo? isu muvhillage medu mwayo hamuna akatsakatika bamedu aiwa hamuna akafa asi izvo zvekungokuwara asi kufa hamuna watingatoti akafa uyo anga atoo comrade anga atozojoina ndobva anzi ngaaende kumozambique ndobva atonotrema but akazonge asingachasha because vaisada kuti ubva washandirawo futi munzvimbo yaunodi yawabva but akazonopfurwawo atori kune imwe nzvimbo ndokubva azofira akeiko ndiye munhu akafa muraini meisusu vamwe ava vapenyu Ringo vamudhonza vaenda naye kumashops. Ringo wakatodhonza hanzi wakatopfuura vachiinda naye kana kuti kunyazure kana kuti handitozivi kuti akaigwarisape kana kuti vakanomisa ipapo hatizozivi because inyaya dzemasoja hapana anozodawo kusendera padhuze nani but akatopfuura neparodi pida achibva ikoko kwazendera ikoko achidhonzwa vachiimba zviya zvekurakidza hamene kuti vainzi kana kuti vaizopiwawo pei dzakawanda hamene because vaifara kuti wauraya chii Gandanga. Pamakomrades akaopareta kunzvimbo kwenyu wamunorangarira kuzwa kuti avakomrade ava Gandanga iri rakanga rine ushingi nekomrade iye anonzi advance ye mupenyu anga aine ushingi aitowo comrade wechidiki kuda zera remwana but waitoonawo kuti ameno zvitori paari munhu uye asingatyi ayo makomrades akaoparata iwana periperi ava kuzopoizenwa infact takangoona kuti ameno kuti isusu tinoita kuti mhepo kuda dzine dzakuzofamba zvisizvo because Gandanga ranga risingangoti pese pese kungo kana kudya because dai vaidaro vangadai vakapera because vatengesi vanga varipo because vaingoenda kavachita pangu pamba vanouya vachidi vachidya ndipei zvacho zvinodi zvinoiswa musadza vakaita sevanhu totiko tingati kufarisa hamene kuti zvakaitika vapenyu vanyatsozvonzwisisira because Gandanga haringodyi chero ngoti pano kungosvika pano kungodya hayo hakuna zvinhu zvakadaro because raitotyirawo upenyu hwavo because munhu aivhinwa zvakanyanyisa saka haangodyi pese pese vanhu vanotobika zvese zvichibikwa zvinenge zvichingoda kuti zvinge zvingori zvinhu zviri open zvisina chitsotsi mukati kuitira kudya munongodya nawo kuratidza kuti chikafu chenyu chakadini chakachena hatisi chekuti vanoperekerwa ivo bedzi imiwo mukudya ichocho saka ava kuti vazoenda kuzosvika vapiwe doro iri ndofunga mhepo dzakasimuka toti kufarisa because muhondo maitoone miteme migano chaiyo yaitotemwa ipapo kuti zvakafanana musikana aiwa ini ndoda kutaura chokwadi ndakatonobvisirwa mombe yechimanda ndaroorwa nemurume wangu vaisatenderwa kuti nyange ukafarisa pari nemukadzi mutemo ndowairamba izvozvo because nzvimbo dzamuri kufamba muri kuchengetedzwa nemidzimu nzvimbo dzamuri kufamba dzese saka mukaita izvozvo izvo matofumuka munogona kungokanganiswa nemabhuru vanga vasingabvumirwi izvozvo
takasvikawo kutoroorwa zvakangonaka, ndikasungirwa ndikabvisirwa mombe yechimanda zvakangonakisa. Panga pasina dambudziko, hatina kumboita dambudziko. Ndoda kutaura kuti chokwadi kwemberi, hatina kumboita dambudziko nazvo. Kusvika titonzwa hanzi vazotaurirana zvazodii, yatosizifai. Kwazonge vamwe makomuredzi akuenda kunana Dzapasu. Tikati zvanaka kahundota nyika iya yataa tichishingairira kaya aiwa taiwana independence yasvika kai. Tisu vanhu vacho vaichirika musi wa18 April kuti aiwa zvedu zvaiti aiwa takati takuenda netenge kuHarare. Zvitonzi mashopu ihondo vairenge ndokunga vaimboitira kuti munyazopinda mazviri musamboita muchimbodududza, because aiwa mahondo chero iro ganda raitauriwa kunzi ukadududza vanotokuuraya iwo wamwako, because wasvipira. Saka kana dai ukaatafa, hanzi kana uchitoona kuti pano ine handichatorarami, kanda futi kune umwe atize nei nekuti iwe uri kusara ako uchifapo. Asi uyu ngaaende mberi nekuti wondoenderere chimberi. Nakomrades alive mazombonana? Comrades alive handinazombovaona. Handina kumbovaona kana kuzombosangana nawo. Izvo zvekuzoti wokaoneke advance wandiri kutaura inyaya yekuvhetwa. Okay. Ndofunga akanzi ngaaende kunzvimbo yaaidini yaiopareta ndo patakatoonana naadvance taakutonovhetwa. Makomrades kana vana madhora pfuma yavo hatina kuzoziva kuti vakaendawo nekuti. Makomrades handinganyipi, kunze kwaadvance ndiwo ndakaona patakaenda kunovhetwa. Ndiwo comrade wandakazoona kuti comrade vatochemberowo eseniwo kuda. Saka aya makomrades ekuisirwa mudoro vanga vari vangani? Vaive 5. Saka pavakanwira poison nekufa ndokuvigwa ikoko. Vakaigwa ikoko. Muvillage menyu mune vakafira imomo here vamunoziva kuti ndikomrade ndi vakapfurwa vakatofa takatova vigaiso besides mutengesi mheremo? Ai, isusu comrade kufira muvillage medu hamuna comrade akafa. Because muvillage medu isu makatoti paseri pedzimba dzedu kuda pakatoiswa camp, nanhasi bhohoro ritoripo raakushandiswa nechikoro. Paiswa camp Smith chero. Ndaisaziva kuti majecha anobatsira kuti kumabullets. Ndo patakaona vanga watozoenda waironga masaga nemajecha komberedzana pavanenge vari. Saka pane haiwa chiwanhu ndo pandakaona kuti chiripo. Pane vamwe muzukuru wedu isusu, but isusu takakura mai edu vachingoti mutitete. Saka tete taiva titete everina iwawo. Zvaya vakemba kudaro. Aiwa tete iwawo vakapopota vachifamba neraini vachi kuti zvamboita sei. Ndewe nyati. Zvamboita sei kuti vanhu ava vapinde munzvimbo muno. Midzimu yedu muri kupi? Muchirega wachena vasina mabvi vachigara munzvimbo medu. Tinorarama sei? Because vaitwa museri panongooneka chikomo kachiri warifu. Bhohoro raungowaisa kuzasi. Zvekuti dai kufamba kwamai akaitawo kuiri nguva yekuti hondo ichabva. Kune munda watete wangu ikoko matishu wanga wasina toilet kawana warara ikoko. Saka zvadaro ameno kuti takazongodzwa zvikanzi marori atouya, because isu tatatonzivi zvikanzi zvanzi marori auya.
Batatonzi nana mai imi chimbodini hatizivi zvinoitika chimbobva titonzwa zvanzi watotuta zvinhu zvani waenda zvimasaga zvimwe zvikatosarapo zvinhu zvine majecha havana kutora bho kutotaura kuno riri kutoshandiswa nechikoro chepadebvi ndo chiri kutotora mvura ipapo chichitodidza pachikoro ndo kupopota wakaita nyati wakapopota muzvare wakapopota kuti zvamboita sei vanhu ava hatimbowadi munzvimbo muno kana zvikaita sei kana muriko midzimu yedu muriko ngavabve ngavabve munzvimbo medu aiwa wakabva iyo nzvimbo yenyu yakanga ine vanhu vaitosvikirwa vamunotoziva vaitokonzalti zvakafanana first name yake ndikukwamashereni isu tainyanyompa taimutibata unzwa aitosvikirwa ndiye umwe munhu akashanda nemagandanga zvakanyanya zviya zvekuvaudza kuti ndosudurukai zvakamira zvakadai vachiita chiwanhu chavo kutotaurira midzimu kuti vanaka vari munzvimbo chengetedzai vana mumasaga vana vari kuda kusunungura nyika akafa murume ina but mwoyo akashanda nemagandanga zvakanyanya but pari zvinhu zvakaasisi saka zita rekuti bata unzwi ini zita iri kuti ndizive kuti rakatanga nepapi first name yake ndo yakunditiza zvimwe zvinhu zvako nguva yarebesa asi ainzi bata unzwi ndiri kurimemba pasekuru wangu nebaba wadudu wangu pakamboitwa bira ndokubva adaidzwa achingopatsana kudzo dzemusha language yake aitaura zvekuti anzi handidi kutaura mabosa ndoda kutaura direto tofunga kuti handisi kutaura zvekunyepa direto ndiri kutaura chokwadi aisvikirwa murume but akazorwarawo wake hondo yake yatopera kare ndobva azoshaya zvake but akashanda nemakomrades zvakanyanya zviya zvekuwayambirawo kuti kana mukasateedzera mitemo munoparara mitemo ndaiteedzera munda wadu isu uri parodhi kuda padenja sasi merodhi hande mai vatomboti uyu musikana dai adini asati ndobva zvanzi neimwe ashodzi yangu wekwapo ndikakarirwa namai zvikanzi aiwa munogoti musikana asarisi anonodonhedzera isu tichirima tiri kutendera makomrades anga atouya isu hatina kuziva kuti wateya landmine chatochayaka because masoja dorowa mine every day masoja aiperekedza vanhu nekudorowa kana kuti vanoenda nanyazure kana kusapo vanoenda nemakonvoi emasoja pamberi iwo pakati apa masoja kumashure saka ndo pakatorohwa mota yemasoja ndokubva vamira vatobuda kavatotora maposition ndoponokuona kuti kana nguva isati yakwana because ipapo maje ipapo ndo patakaona kuti tingadai takafa because vakatorara zviya zvekutonongedzera kwatiri but takaramba zvikanzi nevakomana musamire imisisi rambai muchingodii tandandangodonhedza zviya nditi tinoti tikamaraini tinombojamba tombomira tichidyara aiwa kusina izvozvo uramba uchingoteera uchidii uchidonhedzera because hapachadiwi kumira munogona kunzi mamirirei saka tatangoita zvekuti vaone kuti aiwa vanhu vari kutoitawo zvekurima hawo havana chavari kudini chavari kuziya
kuzoda paya tikaona ayo hatina kuridzirwa kuti isu tikati isu pano tichamira kubva vakomana vatotinha mombe zvikani ngatichibuda indobva tabuda ndobva taenda kumba kuti wakazosara wakadii because isusu vechidiki taisatomboda kunyanyoonekera fanira special patoita masoja hayo because chinogona kungobvunduka mukubvunduka imomo kune vamwe vane ushingi fanika ini ndakaona kuti kandai kwaiva kufa ndakarohwa ndaifa kuti nditaure kuti magandanga ndakaaona kuzi ndaityaka kuti magandanga kuti anouya akandidii anondiuraya ndo zvandaitya magandanga anogona kundiuraya saka totongofa ndakanyarara kana kuri kufa nekurohwa ndongofa handina kumbaona asi vakarohwa kusvikawo zvavanoda vanondisiya but tiri kurarama. Mati pakapfurwa Comrade Ringo vachidhonzwa mabhunu nemasoja ekwaSmith vaitofara vachiimba vachifara. Imimiwo pamakaimba muchifara maona bhunu rarohwa namukoma. Isu taita mapunguzvi. Hondo. Ndo zvimwe zvinhu zvakaita sekutotinakidza. Zviya zvekuti kana kuti kumbofunga kuti pakazorira pfuti panapa pakafiwa. Kwaimbwa kakumaganda. Kwaimbwa. Chenjera vana mukoma vanouraya pachitambwa. Kana chazobvondoka chatodini wacho chabvondoka. Pamwe munogona kuto mozonzwa kuti zvimwe zvazvina kuitika pana. Kure kwazviri kutodini kwazviri kutoitikira. But potombo mhanya ipapo kuti vaongorore kuti hapana here mamovements ari kuitika. Munogona kutombo muvha kana pabhesi chaipo kuti munyasoona kuti zvinhu zvatonhorera here. But iro repachirikusi racho rakazopedzisira ravharirwa izvozvo zvekuti vakazenge paine vaitengesa zvekuti dai pasina vatengesi ndakaona sekuti hondo yaisatombotora nguva. Hondo yaisatora nguva. But nyaya dzekutengeswa kwese kuna ana ruomboko aiwa kwairohwa hondo. Kwairohwa hondo. But tikangoti zvayaperawo tiri wapenyu tatenda Jehovha. Mashoko enyu ekupedzisira kunana Mujibha, vana Chimbwido, vabereki vachiri vapenyu, maComrades Magandanga, Makoma vachiri vapenyu. Sata tasvike papo. Hamuna kuita here pfungwa yekuti ndinobata yangu futi. Pakaenda Masimba ndikutaura. Masimba tiri same age 60. Iye anenge muduku pandiri pakuzvarwa asi gore redu rinechete. Taitoronga kuti aiwaka handei kupi kuhondo. Saka maComrades ndo kunzi aiwaka hamuendi mese one time munogurupa. Hamungoti mese because wawengi wakatozara munzvimbo munoitwa magurupu. Ndokuenda vakatotanga kuenda vana Masimba isu ndobva tasara tiri kuzoteera asi hatina kuzodini aiwa hatina kuteera. Ndoda kutaura chokwadi aiwa shungu taitoonadzo. Hondo isusu yanga yakutinakidza. Chero inini izvozvi mapurogiramu anoitwa ari kuitwa mazuva anaya ndinonyatsoona titori musango chaimo. Pana Comrade vaitaura vachiti takatora vasikana wakanaka paimhara ndeganzi yaiunza chikafu chemasoja saka vaida kubhomba papo ndokubva vasikana vayanzi kana mangonzi nemasoja imi taurai nawo zvakadii. Ndichimbwida ari kutoshanda muhondo. Vasikana vayawo vakomana kamasoja vasikana hanzi kubva watoti aiwa zvedu isi kutodawo kuroorwawo nemasoja handei kwatete. Kureva kuti ndaitotaura ndikati tete vacho vaigozowanikwa ivo muhondo hanzadzi kureva kuti vakangoendwa navo pamisha yavakangodii yavakangoenda.
woshikonzi nditeta vari kuti vanoda kutiroora ava tete wototaurawo sani satete macomrades hanzi kubva tatoona kuti vasikana vatomuvha nevanhu hapasina kuchengetedzwa ndobva vanoisa chimbambaira hanzi ndege yaiuya kuma9 ndege kuma9 kuya yadini pachi kuda kuti hanzi takazongoona hwaudzi hondo yairwiwa saka ndiri kutaura kuti mujibha nachimbwido havasi vese vakaenda zvavo vamwe vakaenda zvechokwadi vambotanga vari chimbwido mujibha but havasi vese vakaenda handiti but vasina kuenda ivavo vaishanda zvakatoomararawo ende munoziva munhu ane pfuti sekuona kwandakazviita munhu ane pfuti anenge atori nani pamunhu asina soja rine pfuti comrade ane pfuti iwe chimbwido kana mujibha hauna chi saka ndiwo wakanyanya kutodini kuomerwa because uyo anotombomira kana zvikazoramba hazvo zvinoramba vamwe baba futi vaitaura kuti hanzi takakombwa takatongoona ndege dzatododoredza maparashuti kuti tikatoona kuti tatopa kati aiwa wakomana ngatirowei pfuti wakadonedza ndege kune isu tirairi tiduri rainzi duri rambuya nehanda pfuti iyo ndokunga mero ndo inonzi chine chiuyiso kumberi ndofunga ndo yawaisheya waite mabhuzi yekuti inonorowa uko kwaive necomrade ainzi nzara muchiunu comrade aifamba aiti duri rambuya nehanda pfuti iyoyo inotorakidza kuti yaitorakidza kuti aiwa ipfuti hombe saka waitonzwa achiti kana chaipa iwo maanti air pfuti kune pfutikadzi idzo dzakasiyana pfuti maanti air masabu fanika iye advance watiri kutaura aiti hanzi ndinofarira sabu nekuti inomwaya mabara ndikati aiwa nenda rowa because vanhu vane vachifamba kama masoja kazhinji anenge akadunganidzana kudai but vaishandawo vana chimbwida ndakatoti ava baba vari kutaura chinonzi chokwadi but ameno kana paine vakapiwawo havo vashoma 2 ndo zvatishona yatingataura kuti 2 but isusu hatina chatakadii aiwa hatina ngatiti ndana mujibha nana chimbwido vagere munomba nemacomrades muchivhara chirongwa chinechi mashoko enyu ekupedzisira amuda kuvaudza pazuva ranhasi ndeyekuti chii pakaoma mashoko andinoda kungovaudza ndeyekuti tinoda kungotenda Mwari kuti zvatairwira takazviwana zvisinei nekuti hatina kuzorangarirwawo asi tinoda kuti nyika yedu ingoramba ichiendera mberi fanika inini hangu maonero andiri kuzvitozviita ndinotonyasoona kuti hurumende iriko nhasi yakatosiyana neyanga iriko nezuro dai yenezuro yakamirizika zviri kuita yanhasi ayo pamwe tato murandani chaimo because inini ndinogara chitaura nevanhu kuti meno maonero anosiyana but inini hurumende itoripo aiwa ndaona ichishanda zvese zviri kuwakwa marodhi ari kugadzirwa hazvina kumbofa zvakaitika hurumende yekutanga yakatonga makore akawanda but hapana chakabuda ende iriko iyi mai vari kwava aiwa ndovapasangudza we kuti mai vanonzwira mwoyo wekubereka chaiwo havana kutakura 9 manzi dzemwana wangu but vanonzwira mwoyo mwana wangu kuti mwana womwe wangu zvaakuita izvi handi muri kuona zvaakuitika izvino madrugs chembere dziri kuchema kurohwa nevazukuru kwete vana nevazukuru
zvese zvavari kuita zvikuru kunyasa unoti vanoshanda ende mai vanoshanda. Musi uno waita sevhisi apa 10 wadhapu newekwamujuru vari vamwe vaitongoti handinei nazvo. Mujuru akafirwa nemhuri yake nemudzimai wake handinei nazvo, but ini takatobudisa musodzi vairatidza kubatikana nekufirwa kwaitwa mujuru. Havana mbogara naye, but panguva iyoyo yazvaitika avamai vanomira nevanhu vakawanda. Ende hurumende yedu kushanda chaiko chaiko kuwaka nyika chaiko. Aiwa ndakakuona manje hurumende yedu kuwaka nyika. Zvatosiyana nekare takashaya kuti mutsauko wacho wakambopapi apa nekuti kare zvinhu zvakango neta. But nguva iyoyi Zimbabwe yawakwa makiriniki, migwagwa iyoyi wanatora Barbara taamurandani kana takatopfuurawo neponishenda kuGokwe ndikati inga nzvimbo yakanaka. Izvozvi handi muri kuona kwese iko kuna mabvukuku. Aiwa hurumende iri kushanda. Wana Mujibwa nana Chimbwiro aiwa tiri kungoshuwirawo kuti zvichidawo hurumende ichatinzwawo chichemo chani sekufambawo kwamuri kuita ikoko kuda ichatinzwawo chichemo kana tiri wapenyuwo pamwe pane zvichaitika. Vasadzokere mumashure sekutsigira kwavakamboita hondo iyo yekutanga. Aiwa naiyoyi yekuwaka iyo ngavambotsigira. Nyika yedu zvinonakirawo wazukuru wedu tichifowo zvedu tichisiya zvinhu zvamira zvakadi zvakanaka. Aini hurumende ndiri kuibhiga zveshuwa nekuti zvirema ukana mapurogiramu ndinoforowa zvakanyanya TV ZTV ndinoitarisa. Zviri kuratidza kuti aiwa vari kubata zvese, munhu wese ari kubatwa nekuti fanika vakaremara aitongodzika kana kuchikoro hauendi. Saka isu nekuda kwekuti hedu isu hatina kuzokwanisa kuenda mberi nechikoro asi ndoda kungotendawo Mwari baba wepanapa. Zvakadaro ndisina haku chikoro ichocho. Munoziva kuti mumwe munhu atoti anoda karekta yemunhu tazoparadzaniswa nerufu wakashaya 2020. Asi ndine vazukuru 11. Hatina kumbopesana, handina kumbotorerwa umwe mukadzi kunzi nekuti iwe hauna kuzoenda mberi nechikoro. Kusvikirawo vazoshaya takangochengetana. Kokuita kwaMwari hapanawo zvekuita. Saka isu taachishushwirawo kuti ko tine vana oka vanogonawo kuti ichiwo ichi chakatengwa nagogo ichi pawakapiwawo hondo yadi yapera. Kana muzukuru achingoti ichi chakatengwa nagogo vari kunzi wakava wachitendwawo hondo yadi yapera. Saka ndiri kungoti kumakomoredzi ayo tsigirai nyika yedu iwakwe. Isuwo kana mazuva edu akwana ndizvozvo ndezvaJehovha, asi nyika inosara yakadi yakanaka. Totendai tete chikadai Aiwa pakana kuita hurukuro nesu mazuva nhasi. Tikatongoti zvakare happy belated birthday. Aiwa happy. Aiwa tinotenda. Mavanzwa tete Ana Chikadaya vachitaura pavakafamba napo vachiteedza matsimba avo pazuva ranhasi kubva kunyazura uko kwavakashanda nemaComrades. Vativo Comrades Saliva handina kuzombokuonai muri vapenyu here? Kana vari vapenyu, kana paine vanoziva kwavari, ngavatibate timbokurukura navo tizwewo kuti pazuva iri pavakasiya vasikana mugoronga ivo vakazoenda nekupi. Mavanzwawo mashoko avo vachitaura musiyano wehurumende, First Republic neSecond, asi chishuviro chavo vachitaura chiripo machinzwa. Kwezuva ranhasi tinoti thank you Elizabeth Nyaguyo, Frank Wesere, producer wechirongwa chino,
rambai muchiona chirongwa chino The Forgotten Veteran. Zita tinonzi Robert Tapfumani. Kwanhasi tinoti bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo abatai manya takabatesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo abatai manya takabatesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila mumakomo abatai manya takabatesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.